Ndimi ishewemba ino tsona mata baba tso gai mairi ndimi ishewemba ino ndimi ishewemba ino tsona mata baba tsonga imairi ndimi ishewemba ino ndimi ishewemba ino tsona mata baba tsonga imairi ndimi ishewemba ino ndimi ishewemba ino tsona mata mama tsonga imairi mazvita yenyu baba Mwari wemazvita yenyu baba Mwari wemazvita yenyu baba mazvita yenyu baba mazvita yenyu baba aiwa mazvita yenyu baba Mwari wemazvita yenyu baba Mwari wemazvita yenyu baba aiwa mazvita yenyu baba aiwa mazvita yenyu baba zuva risibuda zuva risinyura imi makatendeka Jesu mwedzi uchitsanga mwedzi uchipera imi makatendeka Jesu mwana panobarwa nepanokura imi makatendeka Jesu ndazviona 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 makatendeka Jesu mwana panobarwa nepanokura makatendeka Jesu zuva richibuda mangwanani ano zuva richinyura makatendeka Jesu ndazviona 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 muchinda werugare makatendeka Jesu. He is faithful. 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 Mwari muri zuva redu rinopenya pauzuru asi mweya ungaone paunozo famba napo
imi Mwari muri ndovo yedu. Adzidzike hondo dzedu dzose dzino kundwa newe tinouya nerufaro. Amen and amen. Good morning everyone who's in the platform. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei, iwe nemhuri yako chengetwa. Zita rangu nonzi Yokozuna weZimbabwe. Thank you so much Sis Melly for kunditendera kuya kuzoita morning devotions on her platform. May God bless you spiritually and materially. To those who are watching me first time, tinongoti Mwari vakuitirei zvakanaka. Let me go straight into the word of God, then we do our prayer for today. This is wonderful, God. Amen. To our theme scripture for today is from Genesis, from Genesis 22. Genesis 22 verse 6. Amen and amen. Abrahamu akatakura huni dzechibayiro chinopiswa akadzitakudza Isaki mwanakomana wake, akatora moto nebanga muruoko rwake, vakaenda vari vaviri. Let me read in English again. And Abraham put the wood for the burnt offering on his son's back, and himself took the fire and the knife in his hand, and the two of them went on together. May God bless the reading of the word. Amen and amen. Pano paitika nyaya yakajairika inozikanwa nemunhu wese. Lot of people we know about this story kubva tiri vana kusvika izvezvi. Asi ndinongoti Mwari wekudenga nyasha dzenyu. May your Holy Spirit take us to another level with this word in the mighty name of Jesus. As I pray, Lord, help me to speak this word. Use me to be your vessel to speak this word. Mangwanani anu. May you bless the ears and the eyes who are watching me on this platform as you want to use me. I pray in Jesus' mighty name. Amen. Ndimwari vanosvamisa, ndimwari vakatendeka. Panoita muchinda anonzi Abrahamu. Ukada kuitarisa nyaya yaAbrahamu nemwana wake, vanhu vakatowana mwana vatambura, vanhu vakatowana mwana vashungurudzika. But chinondifadza ndechekuti Mwari anoti ataura naAbrahamu. Hey my God, kuna vamwe vanhu vanotaurwa navo naMwari but vane spirit of rebellious. Kuna vamwe vanhu vanotaurwa navo naMwari but havateereri. But mangwanana ano, as we are standing in the gap of prayer, ndiri kuda kuti Mwari vasimudze mumwe murume, vasimudze mumwe mukadzi achawane wisdom yekunzwa izwi raMwari, achanzwa kutaura kwaMwari. Abrahamu anoti audzwa naMwari zvekuita, haarwisane nezvataurwa naMwari kuti nhai Mwari, mungati mwana wangu mumwe chete iyeye Isaka ndiye wamuri kuda kuti ndinope chipiriso. Abrahamu anotosunga ngoro namatsvinda ake, asunga ngoro namatsvinda ake. Vanoti there were the time when they are about to approach the mountain, anosiya machinda
ake pasi namadhonge. Mangwanani ano pane humwe upenyu hwauri kuda kusimudzwa naMwari. Haunei nevamwe wawakambofambidzana navo, haunei nevamwe wawakamboinvita, haunei neshamwari dzako. It's you and God and your family. Mangwanani ano ndinoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Pane kumwe kunhu kwauri kuda kuendeswa, but hakuzi kuda wawakakoka, hakuzi kuda wawakaseka navo, hakuzi kuda wawakainvita. Vanofanira kusara. Mangwanani anobvuma kusiya vamwe vanhu muupenyu hwako, because you are about to do something. Pane vamwe vanhu vaunofanira kungodhilita mulife mako, because you are about to do something. Asi nyaya yangu haizi ipapo mangwanani ano. Nyaya yangu iri pachikomana chinonzi Isaka. Chinoti chatakuriswa huni, chimukomana Isaka. Chinoti chatakuriswa huni nababa. Mangwanani ano pane vakatakuriswa huni. Mangwanani ano pana vakatakuriswa huni. Mangwanani ano pana vakatakuriswa huni. Asi chawakatakuriswa hausi kuziva kuti what's going on, what's the next step. Asi ndinoti mangwanani ano dai Mwari vakumutsira mweya wa Isaka wekuti Isaka atakuriswa huni nababa vake. Kuna vakatakuriswa huni navadiwa vavo, kuna vakatakuriswa huni nanamai vavo, kuna vakatakuriswa huni nanatete vavo, kuna vakatakuriswa huni nevarume vavo, kuna vakatakuriswa huni nezvimbuya, kuna vakatakuriswa huni nezvitete, kuna vakatakuriswa huni nezvisekuru, kuna vakatakuriswa huni nemamwe emadzinza. Asi mangwanani ano, as we are approaching this prayer, patiri kuda kupinda mukutanga kunamata, bvuma here kutakura huni. Wabvuma zvako kutakura huni, but chimbobvunzwa kuti huni dzamanditakudza idzi ndedzei. Nokuti Isaka anoti atakura huni, anoti pavari kufamba nababa vake, anosvika paanovabvunza, baba, huni dzandatakura idzi ndedzei? Tiri kuenda kugomo baba, tiri kunopira asi hatina chipiriso. Mangwanani ano pane yaunofanira kubvunza tete vako. Mangwanani ano pane yaunofanira kubvunza murume wako. Mangwanani ano pane yaunofanira kubvunza mai vako. Ndinoda vanhu vanotakura mweya wa Isaka, vekuti anotakuriswa huni nababa asi haangogumire mukutakura huni. Mangwanani ano pane vakagumira mukutakura huni. Mangwanani ano pane vakagumira mukutakura huni. Asi ndati mangwanani ano, ramba yekungotakuriswa huni wakanyarara, ramba yekungochemedzwa wakanyarara, ramba yekungoshaya mari wakanyarara, ramba mweya wehurombe wakanyarara. Mangwanani ano panofanira kusimuka mukadzi, mangwanani ano panofanira kusimuka murume, mangwanani ano panofanira kusimuka amai vanopinda muprayer vobvunza Mwari, ko idzi huni dzandakatakura idza ndedzeiko nhai Mwari? Mangwanani ano pana mai vanofanira kusimuka vobvunza kuti nhai Mwari, iyo misodzi iri pamatama angu ndeyeiko nhai Mwari? This bitterness which is full in my heart ndeyeiko nhai Mwari? Koiko kusagadzikana kwandinako uku ndekweiko nhai Mwari? Nekuti pane mukomana anonzi Isaka akatakuriswa huni nababa, asi haana kungotakura huni akanyarara. Ukafamba nayo pazasi unotonzwa kuti akatobvunza baba, akati baba, huni ndakatakura, tiri kuenda kugomo, asi chibayiro chiripi? Mangwanani ano, can you start provoking? Mangwanani ano, can you start praying and asking God, Mwari, misodzi iri pamatama angu, Mwari, vana vandinetsa, Mwari, murume andinetsa. Mangwanani anotanga kumubvunza mutsinda uyu anotoda kutobvunzwa. Be like Isaka, anoti akatakura huni, anotovabvunza chete baba vake. Mangwanani ano, ndinoziva une zvawakatakura, zvausiri kunzwisisa, zvauri kunyatsoti zviko zviri kumboitika. I know you are going somewhere, the place which you don't know. You are asking God, ndiri kuda kuti umubvunze Mwari uyu kuti jekupiko kwandiri kuenda, life yangu iri kuenda kupiko, upenyu hwangu huri kuenda kupiko. Isaka anovabvunza baba, huni ndakatakura zvangu, asi tiri kuenda kupi? Mangwanani ano pana mai vanofanira kubvunza, mangwanani ano pana baba vanokwanisa kubvunza, nekuti Isaka akabvunza akati, aiwa kanhai baba, tiri kumboenda kupiko nehuni idzi? Mangwanani ano une misodzi pamatama, mangwanani ano une musodzi pamatama, mangwanani ano hauzi kufara. Ndiri kuda kuti ubvunze Mwari kuti kotsiko tsiri
kumboitsika kotsiko chiri kuitika neupenyu hwangu, nekuti Isaka hunanga akatodzitakura. Ndinoona vachiteerana nababa vachikwira mugomo, asi chaishungurudza Isaka ndechekuti tiri kuenda kugomo, asi chibayiro ndezvipi? Mangwanani ano pane kwauri kuenda, chimbovabvunza baba ava kuti ndiri kungorarama zvangu Mwari, ndiri kungorarama zvangu, huni ndinadzo ndakatakura, asi tiri kumboenda kupiko? Marriage ndinayo Mwari, mari ndinayo Mwari, kambani ndinayo, makanditakudza kambani, makanditakudza marriage, makanditakudza vana, makanditakudza upenyu, but ndiri kumboenda kupi? Mangwanani ano, can someone start praying and asking God, makanditakudza vana, makanditakudza marriage, ndinayo marriage Mwari, ndinavo vana Mwari, ndinaro basa Mwari, ndinayo kampani Mwari, asi tiri kumboenda kupiko? Isaka anovabvunza baba, huni ndakatakura baba, huni ndinadzo, asi tiri kunopa chibayiro chipi? Wakambosvikawo paunobvunza here kuti where am I going? What are we going to do? Ndiri kuda mumwe munhu mangwanani ano anosvika paanobvunza mutsinda werugare, Alpha na Omega, kuti upenyu hwangu Mwari we, muri kumboona here tiri kuenda kupiko neupenyu? Nekuti ndinoitirwa zvakanaka, ukadzika nayo, the conversation was so good. Mangwanani ano pana anofanira kuita conversation, mangwanani ano pana anofanira kuita conversation. Vabvunze Mwari ava, vabvunze Mwari ava. Be like Isaka anovabvunza baba vake kuti huni ndakatakura baba, asi tiri kuendepiko? Chibayiro chiripi? Chibayiro chiripi? Mangwanani anovabvunze Mwari, mufaro wangu uripi? Marriage yangu iripi? Huni ndinadzo, asi chibayiro chiripi? Huni ndinadzo Mwari we, asi chibayiro chiripi? Dai Mwari vekudenga vatiitira zvakanaka, dai Mwari vekudenga vatiwanira nyasha. We give him all the glory, we worship you. Mwari we, takagara mumamarriage, Mwari we, takagara mumamarriage, mufaro wedu uripi Mwari? Tinoda kukutendai mangwanani ano. We give you all the glory, we worship you Almighty God. Makatendeka Jesu, makatendeka Mwari we, tigere zvedu asi mufaro hatina. Mangwanani ano svika paunovabvunza kuti nhai Jesu, huni ndakatakura, asi chibayiro changu chiripi? Be like Isaka anovabvunza baba vake kuti huni ndakatakura, tiri kukwidza kuenda zvedu kugomo, asi chibayiro chiripi? Mangwanani ano mumba urimo, where is the joy? Where is the happiness? Svika paunovabvunza, svika paunovabvunza, ndiri kurarama zvangu Mwari, asi upenyu hwangu hwakazara nekusungwa, chibayiro chacho chiripi? Chibayiro chacho chiripi? Let us be like Isaka anodzitakura zvake huni, asi anotovabvunza. Pana anofanira kuvabvunza, pana anofanira kubvunza mushinda werugare, pana anofanira kubvunza Jehovha kuti ndiri kungorarama Mwari, what's going on, what's taking place? Mangwanani ano Mwari we, tiri kungorarama zvedu asi mufaro uripi? Utano hwangu uripi? Mangwanani ano vabvunze Mwari ava kuti utano hwangu uripi? Utano hwangu uripi Mwari? Utano hwangu uripi? Huni ndakatakura. Ndo zvakaita Isaka anovabvunza mudhara wake kuti mudhara, huni ndakatakura, asi tiri kuendepi mangwanani ano? Pana anomufanira kumubvunza. Mutsinda uyu ngaabvunzwe mangwanani ano, ko mufaro wemhuri uripi? Ko mufaro wemhuri uripi? Mangwanani ano mutsinda ngaabvunzwe uyu, mangwanani ano mutsinda ngaabvunzwe, mangwanani ano mutsinda ngaabvunzwe, mangwanani ano mutsinda werugare ngaabvunzwe. Svika paunomubvunza mangwanani ano, svika paunomubvunza mangwanani ano, svika paunomubvunza, utano hwangu huri kupi? Basa rangu riri kupi? Kampani yangu iri kupi? Murume wangu ari kupi? Svika paunomubvunza mutsinda werugare uyu, svika paunomubvunza mani anoda kubvunzwa mutsinda uyu. Taneta kugara tichingotakudzwa huni, tisiri kuziva kwatiri kuenda, asi ndati
ngaabvunzwe, ndati uyu utano ngaabvunzwe, mutsinda uyu ngaabvunzwe mhani, mubvunze mangwanani ano kuti mwana wangu anopasawo here Mwari, mwana wangu achapfuurawo here zvemadrugs izvi, mwana wangu muchamuchengetedza here. Mangwanani ano mutsinda ngaabvunzwe, mangwanani ano ndati mutsinda ngaabvunzwe, ndati mangwanani ano mutsinda ngaabvunzwe, ndati mangwanani ano mutsinda ngaabvunzwe, mangwana nano mutsinda ngaabvunzwe, mangwana nano mutsinda ngaabvunzwe, mangwana nano mutsinda ngaabvunzwe, mangwana nano mutsinda ngaabvunzwe. Svika paunomubvunza mani mutsinda uyu, svika paunomubvunza mani mutsinda uyu, mutsinda uyu ngaabvunzwe mangwana nano, mangwana nano mufunze mutsinda ngaabvunzwe, mutsinda mubvunze, mufaro wangu uri kupi, asina kumira zvakanaka, mangwana nano Baba tinoda kuvabvunza in every situation. Vabvunze Jesu ava, vabvunze Jesu ava in every situation, in every situation, in every situation. Vabvunze, usangovhume kutakura huni wakanyarara. Be like Isaac, paakatakudzwa huni nababa vake, anosvika paanovabvunza baba, huni idzi tiri kuenda hedu kugomo, asi chibayiro chacho chiripi? Vabvunze Mwari ava, vabvunze Mwari ava. Ndinoitirwa zvakanaka. Our theme scripture of today was Genesis chapter 22 verse 6. Inotaura kuti Isaac Abrahamu naIsaka akuenda kugomo, but Isaka anonga akatakura huni, but anosvika paanovabvunza baba vake kuti baba chibayiro chiripi? Ndinozviziva mangwanani ano you are going through a lot, but ndinoda kuti uvabvunze baba ava. Genesis chapter 22 verse 6. Abrahamu akatora huni dzechibayiro chinopiswa akadzitakudza Isaka mwanakomana wake, akatora moto nebanga muruoko rwake, vakaenda vari vaviri. Pa 7 Isaka akataura naAbhurahamu baba vake akati, baba vangu. Iye akati, ndiri pano mwana wangu. Akati, woyo moto nehuni, asi chibayiro chacho chiripi? Mangwanani anosvika paunovabvunza Mwari. Tinozviziva makatakuriswa huni, tinozviziva ndakatakuriswa huni. Mangwanani ano chii chawakatakudzwa? Chawakatakudzwa hachiziri cho chinokushayisa mufaro here? Chawakatakudzwa hachiziri cho chiri kukutadzisa kugara pana vamwe here? Vabvunze baba ava, vabvunze kuti chibayiro chiripi. Can you make a conversation with this God? Can you make a conversation with this Jesus? Nekuti Isaka anosvika paanovabvunza. Mangwanani ano pane situation yatiri yawakatotakura ukatobvuma, asi chimbosvika paunorova conversation nayo, chimbosvika paunoibvunza kuti who are you, where are we going, what are we going to do? Pana vanhu tiri kutsema mangwanani ano, zvinhu hazvina kumira zvakanaka nekuda kwekuti takatakura huni. Mangwanani anosvika paunovabvunza Mwari, mangwanani anosvika paunovabvunza Mwari, vanoda kutobvunzwa Mwari, where is my job, where is my happiness, where is my husband, where is my kids? Vabvunze Mwari ava, mangwanani anoitirwa zvakanaka. We thank you Father, we thank you Holy Spirit. Tinokutendai nekuda kweshoko ranga riri pakati pedu mangwanani ano. We give you all the glory, we worship you. We thank you Father for your mercy and your divine grace upon our life. Tinokudai mangwanani ano, tinokudai Jehovah vanoshamisa, muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen and amen. Thank you so much for all who have come for the prayer mangwanani ano, for the morning devotions on Sis Melly's platform. I feel so honored to be here. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei. We give you all the glory. Kuna Mwari muchengeti wakatikwanisa uyezve vanotikwanisira. Amen and amen. For those who have started
watanga kundiona muzuva ranhasi paSis Melly's Diaries. I'm Yokozuna weZimbabwe. I've got my page rakanzi Yokozuna weZimbabwe. Please kindly come and follow and like the page so that we will mingle and we have a great conversations, and you are welcome Violet, and thank you so much for coming. I hope you have been blessed with the word. Even me, I'm being blessed with the word. Itakuti wakatakuriswa huni idzodzo svika paunoita conversation. My marker, thank you for coming. Esther, thank you for coming. Catherine, thank you for coming. Violet Chido, thank you for coming. No Rest, thank you for coming. You are welcome. Marivatitire zvakanaka. Guys, on the 4th of November, I will be in Joburg, Jimstone, per Mount Zion. Chiedza, thank you for coming. Rocky, thank you for coming. Cecilia, thank you for coming. 4th of November, ndinenge ndiri kuJoburg. Thank you so much, Pasi. Thank you so much, Mdikon Tinovimba. Thank you. Lulunje, thank you. Mary Tembo, thank you. 4th of November, it will be a Friday. We are having an all-night prayer per Mount Zion. Pindura, thank you. Chipo, thank you. Josephine, thank you. Mbuya Watapiwa Nashe, thank you. Maloni, thank you. Fanny Madumbe, you were late, but yatsika lope yamwa. On the 4th of Mavis, thank you. On the 4th of November, it will be a Friday night. I'll be at Mount Zion. Love you too, Esther. I'll be at Mount Zion. For those who love to come, for those who want to come, and we mingle and we pray at the Mount Zion. It's a all-night prayer. Please, you can kindly come. Tirumbidze Mwari, tichipedzisa gore. You know that place, Mount Zion. Ndakatanga kuienda last year. It was my first time going there, but when I reached the place at Mount Zion, inini ndaisaiziva nzvimbo iyi, guys, ndaisaiziva, and vataenda ikoko. I remember, if you know, ndokwakauya Sisi Gladys, vaya vanoita life coach and chichi vaya. So ndakabva kuno na Pastor Chirume, vaya vanonzi Masase, vanhu vanoziva Mwari. You are welcome, Fungai. So when I got there, it was my first time getting there. So Pastor Chirume pavakaburuka motikari, vapaka motikari. Then takasvika pagedhi tikabvunza, anditi hopata vatavha namboita live ndichiti we are at the Mount Zion tichiri pachigedhi. Then time yatakazodriver in kupinda mukati, handichiburuka mota maPastor Chirume, my spirit started singing. I just felt like worshiping, like praying, like singing and praying and worshiping. So I didn't know what what's going on. Why do I feel like I need to pray? I need to worship. But why? What's going on? Ko ndaziva here kuti ndasvika pa the whole, ndofunga ndototi ndo gomo rebhindura rekuJoburg. Vanoziva rinongonzi gomo rebhindura. Ndofunga ku Mount Zion ndo gomo reSouth Africa. Ndasvika saka ndakava nekunetseka kuti why in my spirit I wanted to pray. You know, I was quiet, but my lips started singing, worshiping. So Vanda Vachirume very busy organize his place, room yavo. Me, I was waiting. Vana mama tapera. Then ndavanda cheuka ndatarisa kugomoko.
ndandiri kumadhomu kune vanhu vanokuziva, ndandiri kuma guest house uko, ndatarisa kugomo uko, ndakangoona vanhu vari busy kufamba vanhu vachinamata. Ndakati this is ndakati ndagara zvinopa zvimachepe, my spirit just started praying. Munozwa, it was my first time yangu kuti wasvika panzvimbo then unongonzwa mauri kuda kurumbidza Mwari. So Mount Zion, guys, for those who are around Joburg, Mount Zion iri kuJimmiston on the 4th of November. Let's come in numbers. Apostle Blessing vanenge variko. Apostle Blessing vanenge variko. It's a all-night prayer. Hanzi yakarongwa with the inter-D. Ameno vano grupu reiko ikoko rakati invite. So me, I will be there. Apostle Blessing will be there. So please, let's come in numbers. Tinakidzwe, it's for free, no payment. Iwe chako kuuya ne Uber yako, wouya ne Uber yako, woyosara pa gate, wopinda mu Mount Zion, and then we pray the whole night. Andigare muJoburg, ndogara kuDurban dia. Ndogara kuno kuDurban, ndikutobvawo kuno kuDurban, and they pray for me because mandiyaya sandavaudza kuti musi wa4 I'm not going to work. Ndiri kuda kuenda kuJoburg because ndiri kukwira bhazi remakuseni, and ndiri kungotaura kuti ndiri kungoenda but financially handina mari yacho, but ndakazviudza kuti I'm going no matter what, because that place, it's full of anointing. Handina kuinzwisisa nzvimbo iya yashemu. Even chero pandakadzoka ndakasvika ndikaudza shamwari dzangu ndikati inini before ndisati ndadzingwa muno muSouth Africa, I want to go back to Mount Zion. Saka ndakaudza shamwari dzangu ndikati ngatiendei 2 December. It was on Friday. Saka ndakazoona kuti Apostle Blessing vane all night ikoko, vatainvitwa ikoko. Saka I will be there in Mount Zion musi wa4. So you have to be there if you are in Joburg. For those who doesn't know that place, guys, makarasikirwa vanogara muJoburg, musingamboende. Just go there, it's for free. Kungoenda chero maskata ayaya. Maskata ayaya, guys, kungoti zvafana kuno mwana wayo wanoita mastay in ayaya. Anditi anoita mastay in muchingomhanyira kuenda kuma boyfriends. Chimboti weekend imwe so regera kuenda ku boyfriend senhasi Friday so. Kana uri kuda unorarako, it's 350 a room. Ingori ne mbedha ne ozoona access ekunogeza kumashawa. Chimbo sacrifice kana vaya vanoti hai nini ndinobwe kana kuswera pabasa ndiri off vanenge vachingondituma chingotora mvura iriko futi. Kana ukasatomboenda nechikafu ikoko unoti uchisvika soka unenge uchingoona zviri kuitika ikoko. Handifungi kuti kana nzara unomboinzwa. Kunenge kune vanhu vari serious in prayer business. Ndokwandakaziva kuti kune vanhu vane mari vanonamata shuwa. Indaifunga kuti vanhu vasina mari kasesi kudai tisu tinongonamata. Imi ndakaona kwakapakwa majagwa ini. Ndakaona kwakapakwa majagwa, kwakapakwa hotori tototo dzemota. But munhu akazvambarara pasi kudai so praying. Wita kuyerume nedumbu rakadai so yakazvambarara pasi china. Kunoitwa mind your own hokosi koko. Ndakabvunza ndikati Mwari, why I didn't know this place for all these 14 years dzandagara muno. Although hangu ndaigara kuDurban, but that place nezvandakanzwa mandiri pandakasvika, ndakati ndaigona kuuya kana pagore ndaikuya katatu. So guys, let's meet at Mount Zion musi wa4 November. It will be an all-night prayer. It will be Friday.
I think vanhu vakawanda vanoiziva kwairi, iri kuJimmiston. Come guys in numbers and we worship. It's for free, nothing to pay. Just Uber your Uber or your boat or your taxi fire. You know, that place. Nzvika nzvimbo ikakakosoka. Ayayayaya. You see, even Tandiwo yanotokuziva. You know, inini Tandiwe pandakasvika ipapo. Hameno zvandakatanga kungonzwa mandiriso. Kungonzwa kumwe unzwiro so umwe unzwiro wandisina kunzwisisa. Vana mama atapera vazosvika. Vataenda kugomo kwacho. Tasiya mabhegi chichita vataenda. Harisi gomo basi gomo ramuri kufunga imimi. Harisi gomo. Ingori nzvimbo so yeah. Ayayayayaya, that place. Nano restanto tano tokuziva. Kunenge kuchirohwa prayer. Wega so unongonzwa muspirit mako so. Hameno zvakuri so. Haumboswera chinzi namata. Wangotsika nzvimbo unongonzwa in your spirit you feel it that I need to push in prayer. I need to push it in prayer. Uchinyatsonzwa kuti Mwari I need encounter with you. I need encounter with you. I need encounter with you. Wega so mu spirit mako. I love you guys. Have a happy Friday to everyone. Thank you so much, Mama Selina, for jotting down my page. Guys, be blessed, everyone. Happy Friday to you. May God take you far. Like what I always say, ma Friday anaya munenge muchibuda. Makumbo ako ngazive kwekufambira. Itasa so. Itasa David. Wekuti aende kwari kuda kuuraiwa. Alo Africa tatu. Itasa David wekuti aende kwari kuda kuuraiwa naso. Ndizvo zviya. Endo usaite saDavid anozokwira pamusoro pemarata otanga kuonerera vakadzi vaUria ozouraisa Uria nekuti achiva mukadzi waUria. Rutsoka rwako ngariti bhadla richifambira kunokudza Mwari. Maziso ako aya ngaaone zvinokudzisa Mwari, zvisingakutsautse panzira dzaMwari, zvisingaite kuti Mwari vakutsamwire. Makumbo ako, maziso ako. Nhasi zvairi Friday kudai. Rutsoka rwako ruri kubuda ruchienda kupi? Rutsoka rwako ruri kubuda ruchienda kupi? Maziso ako ari kuda kuonei nhasi Friday? Muviri wako hausi kuzonotadzira Mwari here? Sezvakaita David. Varume vese vaenda kuhondo, iye asara akwira pamusoro pemarata. Mukadzi waUria ari kugeza. Abva adongorera mukadzi waUria akati, shit man, mukadzi ndomudawo, ngauye kuno. Mwiri wedu hausi kunotadzira Mwari here nhasi? Mwiri wedu zvibvunze nhasi kuti Mwari Jesu handidi kuita saDavid.
anourayisa uri. Amen and amen. Happy Friday to everyone. I love you guys. Be blessed, everyone. I'm Yokozuna we Zimbabwe. Please don't forget 4th of November chinenge chakachaya pa Mount Zion in Joburg, Jimiston. Sis Yoko will be there. Apostle Blessing will be there. Tichitsvaka chiso chamwari tichinamata. That place is full of holies. Let's meet there and be holies and holies. Amen and amen. Love you, Lord. Keep on smiling no matter what. Today our theme scripture was Genesis chapter 22, kubva pa verse 6 and 7. Bvuma hako kutakuriswa huni, asi along the way have the wisdom yekubvunza kuti Mwari, huni manditakurisa, asi chibayiro chacho chiripi? Because ukada kudzika nayo, Isaka asiri akazoitiswa chibayiriso. Saka ukaramba wakanyarara, uchaitwa chibayiro. Ramba mweya wekungoti watakuriswa huni, wongotakura huni wakanyarara. Vabvunze baba, kuti saka imimi muruda kuti ndicheme kusvika kupi? Saka muda kuti ndisvike pakufaini ndichingochema. Marriage chindinetsa kudai, marriage mandipa ndatakura marriage ndinayo. But why am I not happy? Where is my happiness? Where is utano wangu? You know, that was our theme scripture of today. Genesis chapter 22 from verse 6. Zikanai. May God bless you. May God take you far. May God take me far. And you also, Deborah. May God take you far. Amen and amen.